nemazuva adarikaya. Nyaya yangu yekutanga ndeni ndaona pazimcelebs yaBudiGinimbi. Zvanzi izvoni nevezimcelebs. Frauda charges against BudiGinimbi dropped. Ndobva pane waise yanga yakareba asingaboiti zvikanzi BudiGinimbi Kadungure is a free man as all charges against him have been dropped by the state. The Herald Zimbabwe report that the late Zimbabwe socialite faced charges of fraude. Ginimbi was accused of by the state creating fraudulent documents in order to make a large purchase of his luxury Rolls Royce. In the process, his FACA documents caused the state to lose out on more than 90,000. The socialite, apparently USA record bonds was 90,000. The socialite was accused of fooling the Zimbabwe Revenue Authority ZIMRA by making it seem as though he had bought the car for $3 million US, but the total cost of the vehicle is $5 million. He had bought the car in South Africa and was imported to his home, handed the incorrect invoice to ZIMRA. He also created the FACA invoice number to make it seem as though the South African Revenue Services has created the vehicle. The other offense he was charged for was an undervaluing another one of Ndebeles cars. Approving the cases to be withdrawn by the prosecutor, Mr. Tandika Muriwo was Magistrate Tanos Utawashi. This after Kalunge's legal team handed over his certificate kushaika. Do sandaona apa. Makomenzo anonga zvakasiyana pamusoro penhau iyi. Amwe akanabhuti nokusigunu akati Rolls Royce cost around $400,000, $5 million USD. Muri kunyatsa kuiziva here, unless they wanted to say 5 million rands ndevamwawo zvikanzi I think marands namwe inini who am I to judge or conclude? I don't even know the post or the cost of a wheelbarrow. Handizivi kana the cost of chikochikari handizivi zvakare. Totonzwa kunechi nevanoziva chaivo kuti mari yakati ndo vamwawo ndikati tatikachigozvitaura kuti zvoonawo masendiraini ndo zvandokwanisa kutaura. Vamwe ndokuti Dudo City is winning kunyange zvake ari mukati mechimegwa ndo zvangati vanhu vangu zvakare kati hazvina kushata tinenge tichidzidza zvakawanda. Tobva ipapo ndangoni tichituri izvo zvandaona izvizvi. The rest vanhu vakataura zvinhu zvakasiyana. Mamwe macomments ndinenge ndati apwere, I cannot read them. I can't read them. Ndokubva toenda panhau yani mukomana uyu wakaenda kundoitwa interview nhasi chamvari. Chikomana chovhunzwa chakataura mashoko. Anzwa kuti toiti waifanira kuita mukefulu here kana kuti waifanira kuita sei. Asi chikomana ichi up to now I'm confused kuti song yaakaimba inonzi kudii chaizvo mukomana uyu. Ndakanga makana kuti handitozivi. Munhu wacho unonzi hanzi lshan or lshan. Ndiye munhu uyu. Handiti song yake like I said handizi kuti inonzani. Or maybe I might have forgotten his song. Inonzi chi yaakaimba lshan wacho. Zvikana lshan achivhunzwa zvikanzi saka ndechipi the best kana kuti surprising kana kuti shocking thing chakaitika ndofunga kubva zvakataka kuimba. lshan uya kwakuti hanzi pandakaenda kubruwai takaenda kunasti. Tasvika kunasti I was shocked by the surprise guest yandakaitirwa nevanhu vekupi vekunasti, because I thought kuti I was gonna be stoned by the cans. So but surprisingly that didn't happen. I got the best reception ever from NAST. NAST University kule okay. Number one satenda kumberi zviri kutonha wakati NAST University ine students from all over different parts of Zimbabwe. I remember trying to apply for food and nutrition at NAST University. I don't know if they have one, but I got a regret in advance. Mona manje. So handizi kuti apa pakunongonzi NAST ndiye vanhu vanotaura isi Ndebeles kana kuti papototangira ipapo ndo patotanga kuti ngati paita chibodzo chokukangaswa kuti NAST ka inoita inonzi inclusive yema students enyika yose. Ndakazitwa regret ku food and nutrition fashion and fabrics. Inini zvangu mapoints angu angari mashoma. Ndanga ndine 0.5 points. Ndakuwana nzvimbo ipapo. Tobva ipapo
tena pakuti waida kusitonewa nemakeni akuti makeni angari majikeni jolly juice ere makeni echi I don't know asi waida kusitoniwa nemakens. So now vamwe vanotanzi waida kusitoniwa nemakens. How was this gonna happen? I don't know. English is not my linguistic thing. Hatizivi asi kwanzi waida kusitoniwa nemakens. Tobva ipapo kuti connecta kwei watanzwa kaita seizvo zvokuti waifunga kuti uchasitoniwa nemakens zvika nokuti ndakangojingohwa kutanzi tikaenda kusati ndofunga in other words emasindebele aifunga kuti vanhu vari violent. Zvokuti vanhu zvakanaka vanhu vana kufara nekuda kwenhau iyoyo vakati tribalistic yatiri kutaura kai yatakaramba kare isusu we are busy trying to learn how to speak in Ndebele each and every day. You are busy telling us kuti you were expecting to be stoned by the kings in Bulawayo. So why did you go there? Akati inine, as long as the pocket is the green money, is the green paper is coming into my pocket, I don't care. I just put the green paper in my pocket, then I run away with my money. Wanga akagara zvake pachi achizeya achidaura izvo zvizvo saka azozvi manje kuti pauchazodzokera manje chaiko chakukunda kubhuruwayo chaiko usingachaindipa nasti apa iwe wakataura mashoko wakataura aya zvichafamba sei? Iwe wataura kuti waida kusitoniwa nemakeni ndozvawaifunga hazvo zvakaitika zvikanzi why do you always think kuti vanhu vekumatebhereni ndavhailindi why uchifunga saizvozvo? There are nice people one why vamwe vanhu kwachidero asi kuti nekuda kweishani wakataura saizvozvo asi wakazodzoka akati an apologies wakapfeka ke apologies akati aiwa ndokumbira uregere nezvandakataura handaifanira kutaura saizvozvo zvakanaka. Zvokudzwa sikabheti kuti wakazoona kuti zvaakataura pepa hazvisizvo asi vanhu havana kuzvifarira kuti why wakaita zvinhu zvakaita saizvozvo zvikanzi but how do you get stoned by kens? Vamwe zvikanzi the same way you get kenned by stones ndo zvimwe chetezvo zvikanzi nevamwe zvekare ethnocentrism and tribalism is retrogressive, may not be direct and intentional but certainly implied. Bulawayo is a beautiful place with beautiful people, Zimbabweans hashtag. Plus, futi kens don't stone panodiwa stones. Nevamwe zvikanzi nevamwe zvakare Jesus Christ is Lord, what have you done to you? Nevamwe avo vanga vachidero zvikanzi mweya kusada kubudira ndo wakubata. Why would you say something like that? You just destroy a career in a 2 minutes clip like that. Why? Can somebody get him a PR manager? Hizvo ndo zvimwe zvinokwatsa career izvo zvikupotsa kutaura uku. Stoned by kens next time pauchaenda ndipo pauchadzoka uchitiudza stoned by kens yako is the accent for me. Handina chandahwa asi pakaipa akusihlonipe wena. Yes, that's correct. Vele mbaye nalo lami ngiyamangala asifuni mbumbulu izvozvo vangachipoputa vanotaura isiNdebele. I don't know why he thought saying this was a good idea. I mean, how did he think this would sound? Nevamwe zvakare zvikanzi I'm wondering as well. I do get him to a certain extent. Perceptions of the Ndebele people are bad, especially usati wamboendako or be with the people. It's been a wrong that was left uncorrected. It's time to change. Nevamwe zvakare, but he indirectly subscribed to a tribal stereotype and we can never move on. Nevamwe vangadero zvikanzi he admitted zvaaiziva through kuudzwa and what he saw in a different. He has represented a lot of people who have been fed with this idea, never got the chance to experience in the wadero. Zvikanzi his heart was right place. I'm sure his intention yanga positive, but ndofunga mabudira zvaita zvazobuda nemumwe muto usina kufarwa nevanhu kuti ndo zvavaifunga izvi. Saka mwana usvifarira aikaga for sure here manje tichazoenda tina amandebele akona kushow kwacho totema munhu nokuti ndiri kunzwa kuda kurova munhu pakaipa kwave zvikanzi tokutoshanya tomubuda. Saka anga achifanira kuti kenned by kens here kana kuti zvikanzi there's other words stoned
isn't proper. Ndevamwe hazvina kuipa kutaura rurimi rwamai vamwe vatikati why pongo ndo the corrected grammar rachoni zvikanzi asi jwayela kabi mulapi wako wena. Why divide people like this? Yes, kashlolni pilo nevamwe zvikanzi we need to stop spreading the narrative between kuti mashona nemaui asi funi bumbulu musarwadziwe naeshani nevamwe zvikanzi did story by what iwe usati nyankadzana nevamwe ngwachidero hazvina kushata tinenge tichidzidza tichiinda zvikanzi withdraw your words honorable ndobva pasitwa an apologies azoita zvakare ishanu in a year full of ups and downs. The best we can do is to love one another. I would like to express my greatest apology to everyone who was offended by the comments earlier on. By no means did I mean to destroy part of a fabric of who we are as a people. Understanding this, I wouldn't like anyone to go through another Aishan moment like what happened today. Therefore, for the purpose of now and the future, I am more willing to sit down and have more dialogues around such issues to help us bring change to such a matter, as I believe this shifts the conversation or to the next generation or anyone who looks up to me as a bigger brother industry or a friend. Please feel free to comment or share your perspective in comments, and we can be able to talk more about and bring change to the beautiful nation of Zimbabwe. I love you guys, and may your continued love for unity never run out. Love, Ishan. Don't be self-righteous or for nothing. I don't know what to say, but don't forgiven. But next time uzonya ningi ya kuchela no kungandluli duze lankaya low yazini uright angakali ngoba sizamyangisa strong ndevamwe avangachidero vachitaura isindebele inonakisa kuverenga zvavo isindebele. It's my favorite language to read. I don't want to lie. Inondinakidza zvangu kuverenga, saka ndo ndinenge ndichasei ndichimbotsvaga zvangu kuti vamwe vari kuti chii vakazvikanzi alright, next time dzidza zvikanzi vamwe well done for actually realizing your mistake. Ngifuni kukuzeka komgoli wako mfana Ishani ndivamwe ngiyakulumani vamwe vadero ava vangwashidero hazvina kushata tinge chidza chinda. Saka ndo zvandanga ndangoya nazvichi mukati mevidhio yangu. Saka ndakangana kuti buditoki vibes wavo vakadhirowa mufananidzo wangu kanaka asingamboiti, asi vanhu vangati who is drawing this ikira vangu kati vakaita kunge vafundiswa zvimwe zvinhu kana kuti mashazhiri mukati memukamwa modhirowa ngati well done, keep trying your best. Zvinongoita chete, the more you practice the more you become perfect. Ndo zvatokwanisa kutaura zvakare.